Tayambana zvekare kwatiri kuita paCulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana peri first time yako ndanga ndichingokumbirisa utange nekusubscribe, ucomment, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka ndichiita basa. It's right. Panapa nyaya ndanayo panapa ndeyekuti ZRP police ari kuchema chema kuti majunior avo avasi happy. Vari kuti mauniform havana mauniform kuti vaende vanomira paparade musi weindependence. Vari kuti mauniform iwayo ma1. Saka zvichakadaro vari kuti aiwa hazvinetse, tichangoenda zvedu tichangoti apfeka yake tichapfeka makala akasiyana siyana, so that tichiratidzira. I'm sure kuti iway yekuratidzira kuti mauniforms havana. Ndo nyaya iri panapa, ndo nyaya iri kuitika. I'm not sure kuti zvinokwanisa hazvo kubatsira here kunoratidzira kuti hatina mauniform ari proper, nekuti Zimbabwe munonyatsoiziva zvakanaka. Uri junior pane pamwe pototi unongoita mudiki panyaya idzodzo, because uchada kunosvika unoratidzira dzimwe dzenguva unogona kurasikirwa nebasa racho uchitori junior kudaro, ende kana kuti maconsequences acho anozobuda ipapo haukwanise kuzomapedza. But anyway, rekedza timboona, we wish them good luck pamwe zvinogona kuita, but kuzonoratidzira musi weindependence, amen. Rekedza timboona. Nyaya ndasangana nayo pa263chat.com on Twitter, ndo pabuda nyaya iyi pachinyorwa nyaya zvichinzi ZRP police havatombofara nenyaya iyoyi. Ndo nyaya ndandakakubatira zvakare nhasi muri Zimbabwe pachannel yenyu yeCulian TV. Ndichingoti ndikuzivisei zvimwe zvezvinhu zviri kuitika mukatipoti country kenyu keZimbabwe. Umwe akazonditi inini I'm tired of pretending kuti shape yeZimbabwe inotanga tipoti, inotanga because hanzi inotanga zambu chero.